kuzoe vatereri vese vanotsigira chirongwa tsika nemagariro zvinhu zvese tiri kuzvigadzirisa uye zvii tiri kutarisira kufamba zvakanaka kuchirongwa takamiswa nezvinhu zvishoma shoma zvatichiri kubatanidza asi zvinhu zvese zvikagadzirisika muchaona chirongwa chedu chakutanga uyezve tinokurudzirai kuti murambe muchivimba nesu murambe muchivimba nanyanduri izvo makamirira chirongwa chatakavimbisa chirongwa chiri kuuya chirongwa tsika nemagariro chirongwa chavanhu uyezve tirikukoshesai zvakanyanya vatsigiri vedu handei mberi nekutsigira chirongwa handei mberi nekutsigira tsika dzedu sezvizvarwa zvezimbabwe tatenda.